baba mandevu. Mayutsi edu aya ari kukwara nemutoriro nedombo. Ficha iri kuenda papa. Ficha ari kurasirwa mugungwa apo. Mayutsi aya ari kupinda mahwana. Zvanyanya baba izvi. Giraffe. Zvemadrugs zvanyanya izvi. Apa pakutodiwa zistake plan apa. Ziplani risina mabhonzo Giraffe. Senyika kuti timise madrugs esai. Boza mayutsi wangu ari kupera ka. Ari kukwadzwa nemadrugs. Hapasisina future baba. Manje poitwa sei kuti zvipere izvi? Boza madrugs acho ari kunyanya baba. Skiri riripo apo kapo. Potodiwa marehab manyama chaiwo. Anenge ane chikafu chakanaka baba, food yakanaka. Chikafu chekwaDaddy God chinonaka chaiwo. Plus kune mabasa emaoko ikoko, vachibva vadzidziswa mabasa emaoko vapinda mukati momo. Obva vanzi hembe nyama mukati momo baba. Ndokutaurira iyoyo. Hakuna munhu anoda kuzodzokera kumadrugs achena wangu. Aguta. Kunyeba chaiko. Akwanisa kutsvagira mari. Kunyeba baba. Vada kubatsirwa apa nawo. Anoti mari yabwe counseling chete. Mayutsi acho ari kutobuda imomo bva atotanga kutorova wesi dombo racho manje. Sikuita izvi baba izvi. Gaye ari mwana wako wangu ari kurova masina. Ficha chenenge yaenda kupi manje? Ndozvipo zvakarasirwa mugungwa izvi. Vanenge vasina kakuwana zvokuita ka. Utona vazhinji vacho ka. Vanotobuda futi obva vatotanga kutorova futi madrugs panze pacho. Boza havana kuwana zvokuita panze pacho. Vangodzoka kusame skill iroro chete. Pakutodiwa action baba, fast. Baba apa pakutodiwa iyaya baba. Plan iyaya inonzi hokoyo ndo yako baba. Netse riza phone yako uone zvizvi. Titotanga kutoshanda izvi. Kungoridza phone chete here. Alright. Ndikandiridza. Yefoni inotoshanda baba. Ngatitenderere nyika yese tibate vanhu vasiya zvinodhaka izvi. Ukuona vanhu vesa vada kubatsirwa. Saka baba takutongofamba titongoita iyoyi baba. Famba tichiridza phone chibata munhu wese chimuendesa kunorapwa baba. Baba mandevu achikoro. Baba mandevu abirwa. Baba mandevu achikoro. Baba mandevu abirwa. Naga birwa uteng. Naga chema mawe.